Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu yandiinayo. Ndine vamwe gogo avo vandiri kutaura navo. So far ndaenda kumba kwavo a couple of times ndiine friend yangu, but iko zvino zvimanje ari kuti inini zvekuramba ndichienda kun'anga ndichade, ndava kuda kuita zvekunamata. Ndiri kutya, pane dzimwe hope dzandiri kupota ndichirota. Ndiri kurota friend yangu aine machira aanenge akapfeka anenge ari eblack. Saka tichifamba ndinozoona apfeka zvinhu zvewhite obva anditiza, but anenge akabata bhaibheri. Saka handizivi kuti zviri kukonzereswa nekunyanyisa kufunga here kwandiri kuita. I really do not know, because friend yangu ari kuti iye ava kuda kuita zvekunamata. Apa she is the one that introduced me kune zvinhu izvi zvemanjuzu. Ndiri kutya kurasa mamwe machira awo andakatengesewa navo gogo vacho. Kana ndikamarasa machira awa ndiri ndega, what will happen to me? Zvakazokonzeresa kuti friend yangu ange achizondiendesa kune n'anga. Zvakamira sekudai. Mukoma ndainge ndakabva mukubata mamessages mufoni yemurume wangu ndikati inini handinzwaro. So tine ka-ladies group kedu. Saka ndakabva ndachizopira vamwe mugroup kuti ando zvandiri kuitirwa nababa vekwangu. He has been cheating on me and now I have found my messages. And andirova, akandirova mbama, akanditi saka sei wazotaura nemunhu iyeye because ndiri kukudai mose muri vaviri. Ndikabva ndachizotanga kupiwa ma-advices wo mugrupu imomo. Saka ndo pandakatanga kuwirirana naye mukadzi uyu. It's not like we have been friends for a very long time. Saka akatanga kutaura neni achindifonera kana tiri kumabasa iye wari kubasa achindiudza kuti no, it is going to be okay. Ndopa akabva achizoti you know what Sha, pane vamwe gogo avo vandinoziva. Gogo ava vanogara kunonzi kuSoshanguve. Vakandibatsira basa randiri kutoshanda panapa pandiri kushanda ndakatobatsirwa navo gogo ava. Painge paine umwe maid muSouth African uyo ainge asingade kuti ndinge ndichishandapo ipo pano. Saka vakazondibatsira vakabva vachizondipa umwe mushonga wavakanditi ndinopota ndichimwaya pamutsvairo kana kuti pabroom. Then ndobva ndatanga nekucleana bedroom yevarungu before cleaning any room. Saka vakabva vachizodzinga umwe maid uya ainge achida kudzingisa this friend of mine. Ndikati saka zvinotoshanda kazvechivanhu? Vakati zvinoshanda, kunyange bute chairo ava kutotanga kutondiudza kuti kana ukatora bute ukadai zvinhu zvako zvinotongosununguka. Saka ndichibva kubasa ndakabva ndachizotenga bute ndikamboedzawo ndikaona sekunge zvachinja, but unenge uchingofungidzirawo kuti zvichaita bo. Murume wangu ainge ava kutotaura nemusikana iyeye vachitofonerana zvaindirwadza. So then ndakabva ndachizomuti handei kuSoshanguve kwacho. Takabva tachizoenda kuSoshanguve. Tasvikako vakabva vati wagona wauya pano nhasi because izuva rangu randinoendesa vanhu vanenge vachida kunogezesiwa kudziva. We then went to this other dam. Saka tasvikako takagara pasi, vainge vaine chikafu chavainge vabika. Vakati girls ngatidyei. Tikadya hove dziya dzainge dzisina kubikwa nemunyu. Then ndokubva tachizodya sadza, chikafu chainge chasara tikachikanda mudhemu. Then ndokubva vachizotigezesa tikabva tachizodzokera kumotikari idzo dzatainge taenda nadzo. Tasvika kumba kwavo ndopa vakabva vachizondinyorera zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotenga. So after that ndakabva ndachizoona kuti life iri kutoita sekunge iri kutochinja. Murume wangu ava kuuya kumba in time,
but nyaya iyi yemanjuzu iri kundityisa. Ndine zvakawanda mukoma zvandiri kuda kukuudzai, but ndinotya kuti vamwe veukama vanokwanisa kuzongonzwa nyaya yangu vakazoti ndakaromba, because pane zviri kuitika mumhuri zvekuti if I tell you madetails acho, hama dzangu dzitori kuno kuSouth Africa dzinobva dzatoziva kutoti ndinhingika uyu ari kutaura, saka ndiye akaromba. Apa vanhu vachifamba vari kungoudzwa kuti pane munhu akabata-bata mudzinza renyu, ndiye ari kukonzeresa. Saka hama dziri kufungidzirawo vamwe ava vakuru vemumhuri kuti ndivo vane zvinhu zvavo, but kufamba kwandakaita inini ndokwamutsa nyaya dzose idzi. Saka ndiri kufungidzira kuti maybe mumhuri medu manga magara muine makona anga agara arimo. Saka inini ndini ndakazoita kuti zvinhu zvinge zvichitanga kunetsa, because mukukura kwedu madzibaba edu vakatombogadzirisa musha, pane hushereketwa hwainge hwagara hurimo mumusha. Saka it seems as if iniwo kuzofamba kwandakaita ndichida kugadzirisawo marriage yangu ndo zvazomutsa zvimwe zvose izvi zvanga zvakazvirarirawo. Saka ndiri kudawo rubetsero kubva kune vedare renyu vanoda kundibatsirawo in secret, uye zvekare neadvice kuti kuna gogo ndoramba ndichienda here kana kuti ndongoitawo hangu zvekunamata. Ko machira manje ndinenge ndoita sei nawo? Awa machira ari kunzi machira evasikana vekumvura, zvinopisiwa kana kuti unozvidzosera kwavari ivo gogo ava? Please help, ndinotovatya because vanotobetsera vanhu vakawanda maSouth African, pamba pavo panogara pakapaka mamwe mazimotikari anotyisa. So ndinotya kuti ndikaenda kumba kwavo ndikati inini zvinhu zvenyu handichazvidi, ko kana kuri kunzi vakazonditumidzira zvinhu zvavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe pakaipa hanzi zvinofambiswa sei hanzi ndine machira hanzi ndeye manjuzu. Saka pakadai vanofanira kuti vange vachimapisa here? Vanofanira kuti vange vachiita sei? Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muposte nyaya yangu. Ndiri murume, ndine makore 55 years ekuberekwa. Ndine secret yandinayo, but zvinhu izvi zvakaitika kudhara pandainge ndichiri mukomana wechidiki. Zvakaitika mukoma, ndainge ndiine muviri muhombe zvekuti pandainge ndichiri kuma10 vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti ndine 15 years. Ndainge ndisina kuita chidhafu dhunda, but ndainge ndiri fit. Vanhu vazhinji vaitonditi Mike Tyson, ende kurwa ndairwa. Saka kana kuri sekuchikoro handina kumboenda kure nechikoro, because kuchikoro kwacho ndainge nditori big problem. Ndaita zvekubhula vamwe vana, kana maticha aitonditya, because ndaiti kana ndikanetsana nemunhu ndikatanga kuchema, kana ndikakuudza kuti tiza ukasatiza ndaikwanisa kukuuraya nekukurova, ende ndainge ndisingabatiki. Ndingangoti problem yangu yakabva pakuti ndaipota ndichitorwa nasekuru. Vaienda neni kumakuva. Taiti kana tikaenda kumakuva vaitora ivhu repamakuva, kunyangwe riri guva remunhu wandisingazivi. Saka vaibva vachizozora ivhu iroro. Ndakapfumba zvibhakera mumanakos mangu omo, ndo mavaindizora ivhu iroro. Saka vaibva vachizoti kwandiri, ramba wakapfumba zvibhakera zvako, then tobva tachizoenda kana paine churu kana kuti kana paine muti unenge uri padhuze, vobva vanditi pomba muti uyu nezvibhakera. Ndaisanzwa kana pain as long as vakandizora ivhu iroro mumanakos angu. Saka vanhu vazhinji vaitonditya, because ndakamborova vamwe ticha vakatsemuka shaya
mushure mekunge ndatorerawo umwe musikana uyo watainge tichidzidza naye. Saka musikana iyeye ndakamutorera mari, ndokubva achizoti tasvika kuchikoro akabva achizonondimhangarira kune vamwe sei vakauya kwandiri zvainge zviri wrong. Handina kana kumbovanzwa, ndakangopomba chibhakera ndikabva ndachizovarova. Vakaedza kuvhika but ndainge ndiine simba rakawandisa ndikavarova vakavhunika shaya. Kubva ipapo ndainge ndava munhu ainge ava kutozivikanwa kuchikoro. Ndakabva ndachizobhaniwa, vakati hatichadi kana kukuona iwe, nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vasina basa nezvekuti mwana anofanira kuti ange achienda kuchikoro. Baba vangu vakatofara kuti wadzingwa kuchikoro. Ndainge ndava kufamba navo ndichivabatsira tichiita maricho uye zvekare tichishanda mupurazi. Taitogara papurazi infact, but taipota tichinoita maricho kune mamwe mapurazi kana kuri kunzi papurazi pedu panenge pasina basa panguva iyoyo. Saka ndakatiwo ndichikura ndakazotanga kugara ndega. Ndainge ndatova nemhuri yangu. Mukadzi iyeye ndikangoti pakomboni pandainge ndava kugara ndiye ainge akanaka kudarika vamwe vakadzi vose. Ainge ari wekuMozambique, saka ainge achitogara nemurume wake. Ndikabva ndachizodzinga murume wacho ndikati handichadi kana kukuona panapa. Ndamudzinga ndikazosara ndichizotanga kugara nemukadzi wake by force. Aigara achingochema nguva dzose. Takazvara mwana 1 akazonditiza akazoenda kuMozambique. Saka taingotiwo kana tapedza migwazo yedu tachaisa, basa redu rainge riri rekungotamba makasa nekunwa doro. Maiva muine zvishabhini mumapurazi matainge tichigara mumakomboni, saka taiwanzo kungonwa chibuku tichingotambawo makasa. Saka nerimwe zuva ndakati ndichinetsana neumwe murume aizviidzawo kuti anogona kurwa kudarika vamwe vanhu vose. Ainge achiri mutsva munzvimbo. Nemurume uyu takanetsana, saka ndainge ndiine mari yandainge ndakamupa. Ndakamupa mari iyoyo ndichitomutsvaka because ndainge ndakanzwa zvichinzi ainge achiti iye ainge ari bhuru ende ainge achirova kudarika vamwe vanhu vose. Saka ndakaenda nerimwe zuva kumwe kwainge kuchitambwa makasa, ndokubva andikumbira mari. Ndamupa mari ndikati kana panozonopera 2 weeks mari yangu ndiri kuida. Saka ipapo tainge tisati tatombopiwa mari dzedu. Ndokubva ndachizomubvunza mari yangu patainge tichitamba makasa. Ndikati asi iwe shamwari iwewe une mari yangu, iwewe ndikuda mari yangu. Saka takazotanga kunetsana paya tikatanga kurovana. Takarovana 2 bed. Iyewo aita sekunge ainge aine mangoromera because that was the first time kunzwa kurwadziwa nechibhakera choumwe murume kana ndarohwa chibhakera nemurume. Before that ndaisanzwa kana anything. Ndaiti kana tichirwa zviya ukandirova zvibhakera kungava kuri kufesi kana kuti pabhodhi yangu handina kana chandaimbonzwa, asi ndaiti kana ndikarohwa nemukadzi ndainzwa kurwadziwa. Saka yaiva iri secret yangu, hakuna ainge achizviziva, but munhurume handina pain yandainzwa. Saka patakati tichirovana paya, vanhu vose vainge vakangotarisa vachida kuona kuti bhuru rinohwina nderipi because tainge tiri mabhuru maviri ainge asangana ende tose tichizvidza vanhu vanogona kurova. Zvibhakera zvakarira, yaingova iri kakakakaka zvibhakera zvichirira paya. Saka hapana akakwanisa kukunda umwe because ndaiti kana ndikambomurova akadonha pasi, iyewo paanosimuka akandikanda zvibhakera ndodzedzereka ndodonha pasi. Zvinhu zvandainge ndisina kumbogara ndakaitwa noumwe munhu before. Takanetsana ndikatoona kuti munhu uyu ane mangoromera. Kuda takarwa about 20 minutes ndipo vanhu pavakazotibata because tainge tava kuda kurovana nematombo tikabatwa nevanhu. Saka ndakazongobvapo painge paine vanhu ndakabva ndachizoenda kumba. Ndainge ndatozvimba, ndainge ndisati ndakambozvimbiswa neumwe murume ini ndichirwa naye. Saka ndakaenda kumba ndikanorara ende ndakanzwa sekunge ainge andinyadzisa pamberi pevanhu. Saka ndakarara mangwana acho makuseni kuti ndige ndichienda kubasa ndainge ndisingakwanisi because kumeso kwainge kwakazvimba. Ndakagara about 4 days ndisingaende kubasa. Ndikazoenda kubasa ndichinotora mari yangu. Mari iyoyo yandakapiwa nemurungu ndiyo mari yandakazoshandisa kutenga poison. Asi ndakati handingambotengi poison zvaizvezvi ndikamuisira poison
nekuti vanhu vanozozviziva kuti ndini ndamuuraya. Takagara vanhu vatokanganwa. Iniwo kusaidi kwangu ndainge ndava kutoita semunhu anowirirana naye, kuita sekunge ndainge ndisina garaji naye. Wakati uri musi weChristmas, vanhu vainge vachifara. Kudharaka taiti kana iri Christmas zviya taienda kuGrowth Point tichinwa doro, tichifara, tichipemberera kuzvarwa kwaJesu. Tiriko ikoko ndipo pandakabva ndachizongoona kuti but munhu uyu kauyu madhakwirwo akaita nhasi ndozuva randinokwanisa kana kumuuraya kana kumubaya nebanga. Saka ndakabva ndati ekumubaya nebanga aiite zvandava kuita panapa, ndava kunotora poison. Ndokubva ndaenda ndikanotora poison yainge iri murumu mangu ndikadzoka nayo. Ndakasvika ndikaona kuti munhu ainge ari busy achitotamba, ainge achinwa wemubhodhoro. Saka ndakangoti ndati njeva ndokubva ndachizongodira poison mudoro. Hakuna kana akandiona ende hakuna kana akambofungidzira kuti ndini ndainge ndazviita, sezvo zvainge zviri zvinhu zvainge zvakaitika kuri kutanga kwegore. Then ndobva ndachizoisira munhu poison kupera kwaro gore. Saka hakuna akambofungidzira kuti ndini ndainge ndazviita. Akati achitamba ndiye uyo akati dzedzere achidzedzereka, ndokubva anoti pasi, akanonorovera pasi nehuma, ndokubva angoramba akadaro. Saka vanhu vakafungidzira kuti munhu adhakwa. Vanhu pavakazoona munhu ava kugwina vakati kutofa kauko ava kutobuda furo. Hakuna akazviziva kuti mudoro ndomainge muine poison, ndokutofa. Mapurisa akazouya, by then munhu ainge atofa nechekare. Akazongovigirwawo mupurazi imomo because nekwa ainge akabva kuGokwe ainge asina kana waainge akamboudza kunyange mukadzi waainge ava kugara naye kuti kuGokwe aibva nechepapi. Saka akazongovigwa mupurazi. Ndikazobvawo kuChiredzi ndikabva ndachizouya kuno kwandava kugara kuno kuHarare. Handioni chipoko chake uye handina zvimwe zvandinombosangana nazvo zvekuti ndinonzwa vamwe vanhu vachiti vanoona zvipoko. Ina handisati ndakambosangana nechipoko. Kunyange ndikafamba usiku handina kana chandinoona chandingati chinondityisa, but ndinonzwa kutya kumwe kunotonetsa kutotsanangura uchiudza umwe munhu anenge asinganzwisisi zvaunenge uchisangana nazvo. Kana ndikarwara kuenda kungava kuri kuchipatara, ndinototya kutoenda kuchipatara. Kana ndikangokosora kungobatwa neflu, ndinenge ndava kutobvunda kutodedera kuti kana kuri kunzi ndava kutofa. Kuchechi ndinoenda because pandakazobvako kuChiredzi ndichizouya kunoku kuHarare ndichizotanga kushanda, ndakaunzwawo muHarare nevamwe sekuru vangu, tikatanga kushandawo kuGMB inini nemwana wavo, nekuti ndainge ndiine bhodhi. Saka masaga ndaisambomanzwa pakumasimudza. Ndakashanda kwemakore nemakore, ndikabva ndachizotanga kudzidzirawo zvemechanics. Pari zvino ndinoitawo zvekugadzira motikari, vana vangu zvekare vanoitawo zvekugadzira motikari. Ndakatozorora mudzimai muchechi ndikatochata. Ndine vana. Ndiri munhu wekuti handikasiki kunzwa hasha nekuti ndinozviziva zvakaitika, ende kunyange munhu akatondituka ndinokwanisa kutoseka kana kubva paari, kunyange ukandiisa pamuidzo, nekuti ndinozviziva kuti ndakatombouraya munhu mushure mekunge tanetsana. But handina peace manje mumwoyo mangu. Mukadzi wangu haazvizivi, vana vangu havazvizivi. Ndo secret yandiinayo. Ndinongogara ndichingofunga kuti saka zuva randichafa, ndichafira muchipatara here, ndichaita zvekupondewa here, kutsikwa nemotikari here, ndo zvinogara zvichindinetsa nekutondikwidza BP. Mubvunzo wangu ndewekuti ndinofanira here kuti ndinge ndichiudza mudzimai wangu kuti izvi ndo zvandakaita, kana kuti ndinofanira kungonyarara hangu. Ndiyo nyaya yangu yandiunza pano. Kana mukazoposta muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Hanzi ndinogara muHarare, vanoita zvekugadzira motikari asi vakauraya munhu kuChiredzi, vakamuisira poison mudoro. Hanzi mushure mekunge varovana uri musi weChristmas. A year later ndo pavakazozviita. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi hakuna akambozviziva kuti munhu aisirwa poison. Ya, pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Ivo vachitaura vanoti kana kumoshwari mutumbi wemunhu hauna kumbogara wakaendeswa kumoshwari, akazotovigwa a few days after abva mukufa ari mumba, ndobva achizovigwa muprize. Hakuna hama yake yainge iripo, hakuna anozviziva, kana hama dzacho pamwe hadzitozvizivi kuti hama yavo yakafira kuChiredzi. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndine secret yandiinayo yakamira sekudai. Pandakaromba ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaga musikana kana kuti mukadzi wandainge ndichazodanana naye. Unfortunately ndakazonosangana nemunhu uyo wandakatoona kuti ainge achitotsvakawo marriage, achitotsvakawo munhu anomuda. Saka ndakazongomuudza chokwadi, akachema the day randainge ndiinaye patainge tiri muguest house. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, business rangu rainge risingachafambi zvakanaka, nemudzimai mumba tainge tava kunetsana. After ndaita rimwe dhiri, motikari ikabva yachizobatwa paZimra. Saka ndainge ndakatenga motikari. Ndatenga motikari, I think kuti ndine akangondinzwirawo godo, maybe mubhodha imomo, ava kuda motikari yangu, because ndakazoudzwa nevamwe kuti ndo zvavanoita zviya kana kuri kunzi unenge uchida kuburitsa kana motikari, kana vakaona kuti motikari yako yakanyanyisa kunaka, vanokwanisa kungokupa mamwe mazi charges votokubatira motikari yako. Saka ndakati paya pandainge ndichida kuyambutsa motikari, ndikabva ndachizocharjwa mari yainge yakawanda, ende kwekuiwana ndainge ndisina. Motikari yangu ikatorova. Apa yainge iri mari yebusiness yandainge ndashandisa. Tatombonetsana nemudzimai because kwainge kuine munhu ainge achida motikari, ndikamutengera motikari kuibikers. Then tainge takawirirana kuti ndichinosvikawo nemotikari muHarare, obva achizondipa mari dzangu. Saka mudzimai akati, mari dzamuri kuvimbiswa idzi dzakawandisa, dai mangosiyana nazvo, because munhu wacho zvitori nani kuti mongomubhadharisa kana commission ouya kuno moenda naye, then mobva manotenga, because motikari yacho ndakaitenga paThe Dome, ameno kana muchikuziva munomo muJoburg. Vakati ndozviri safe, ngauye nemari yake. Saka ndakataura neclient akati Joburg ndinoitya, plus mari yacho inenge yakawanda, ndinozofamba nayo sei? Saka iye ainge asingade kutora risk. Sezvo ndainge ndagara ndiine mari yangu muaccount, ndakabva ndachizotora mari yainge iri yebusiness, kwava kubva ndachizotenga motikari. Ndikazoti ndava kuda kuyambuka nayo, takanonetsana pakuda kunoburitsa motikari, ndikachajwa mari dzakawanda dzandainge ndisina. Wacho munhu wandainge ndakatemba naye, ndo pandakaona kuti munhu anonetsa, because ndakamuudza kuti shama ndiri mubhodha, pari kudiwa mari yekuti ndikwanise kuburitsa mari mubhodha. Akabva ati zvokubhadhara chinhu chichiri mumhepo zvinonetsa, motikari ngaitange yasvika paground ko kana ndikati ndichingokupa mari then obva watongodzima mafoni ako wotengesera umwe munhu. Ndikamuti chiuya kunoko kuBait Bridge, kana wauya kunoko ndotongokupa makey, motikari wotongoidriva kusvika tasvika kuHarare, then wozondipa the remaining account. Ende zvinorwadza mukoma, because mari yainge ichidiwa ipapo it was 70 something thousand yaidiwa kuti ndige ndichipa vakuru so that motikari inge ichizomburitswa. But akaramba akati ndokwanisa kusvika ikoko ndikabhadhara, vanhu veZimra ndinovaziva, mari yangu ikaendera mahara, iwo svika nemotikari paground. Kwekuchaiwana mari ndainge ndisisina, motikari ikatotorwa, zvikanzi motikari kana ndikasakwanisa kureisa mari inotoenda kuauction. Ndakamboedza kumhanya but ndakazotongosiyana nazvo, ndava nestress yakawandisa. Saka pandakazoti ndasvika kuHarare
ndakabva ndachizoenda kwaRusape kwakaroorwa vatete vangu. Ndikati vatete ndonyaya iripo, kutodzokera kwandichaita kuJoni ndinokwanisa kutorambana nemudzimai. Saka vakanditi no hazvinetse, pane vamwe vandinoziva vanokwanisa kukubatsira kana kuri kunzi business rako harisi kufamba zvakanaka. Ndakaendeswa pamba peimwe n'anga, but vanomixa zvechivanhu uye zvekare vanoita futi zvechiprofita. Ndikabatsirwa, ndakabva ndachizopiwa hari iyo yainge iine nyanga mukati. Ndikanzi nyanga inofanira kugara iine hurume hwangu mukati, asi kuti ndige ndichizotanga kuita mari ndinofanira kuti ndige ndichizowana mukadzi wandichadanana naye ndisati ndarara nemukadzi wangu, tisati tasangana pabonde. Mukadzi iyeye ndinofanira kuzoti apo pandinenge ndava kuda kunopedza ndisazopedzera maari, ndinopedzera mukondomu. Then ndobva ndachizotora kondomu riya ndobva ndachizosvinira hurume munyanga. Ndikati ndichaita saizvozvo. Ndadzoka kuSouth ndakatanga kugara muPretoria kumba kweimwe sister yangu. Ndakaenda paonline ndikatanga kutsvaka munhu wekufambidzana naye. Mari hayo iripo, handidi kukunyeperai, but ipapo zvinhu zvainge zvakaoma zvekuti ndakaita dry, kushaya kana munhu aikwanisa kundibatsira. Life yainge yakaoma pa, mukadzi achipopota. So ndakati ndaenda paTikTok ndopa ndakabva ndachizosangana naPrincess. Ndikati but uyu anoita. Ndikatanga kutaura naye ndikamudza kuti I'm based in Pretoria. Iye akandiudza kuti ainge ari muMukopane. Ndikati iribo zvinoita here kuti ndige ndichiwa kuzokuona? Akanditi no problem. Ndakasimuka ndikabva ndachizoenda kuMukopane tikanosangana pane kamwe kahotel tainge tichifanira kuti tinge tichizogarapo kwemazuva maviri. Ndikati pa2 days idzi handingazomboshaya mukana wekuti ndinongoti nzve. Ndobva ndachizoenda kumotikari, ndobva ndachizonodurura hurume hwangu kuchiri kupisa munyanga. So ndainge ndakaisa hari mubhuti remotikari. Takati tasvikapo pakahotel papo tikatanga tambodya tikazoenda kurumu kwedu. It's obvious mungangotange nekungoita mutambo webonde. Tikatanga kutaura paya, saka akangonditi unoziva here kuti ndiri nherera? Ndobva atanga kuchema. Ndikati ko zvinochemedza here kuti unge uchinzi uri nherera? Akabva ati kwandiri mukukura kwangu ndakarepwa nevarume 4. Akandiudza nyaya yake kuti kubva ari kumusha pamba paakatanga kugara airepwa nababa vepo. Chakandirwadza mukoma ndechekuti akarepwa apo paainge achiri ne8 years. Zvakandirwadza. Ndikati 8 years? Akanditi pandakarepwa ndiine 8 years I can't forget. Zvakaitika ndichiri mwana mudiki, but I still remember kuti almost every night baba ivavo vaipinda muroom umo ndainge ndichirara nevana vavo vasikana, votobva vatotanga kutorara neni. Akazotiza akazotanga kushanda. Iye achindiudza anoti akatanga kushanda as a maid muHarare apo paainge aine 10 years. Achitaura iye achiti akafamba kubva kuMhondoro netsoka kusvika ava muHarare, achifamba netsoka, achiti ndakaita mazuva ndichingofamba netsoka chete, ndichingotevedza road ndichienda kuHarare. Asvika muHarare anoti akanhongewa neumwe murume, akatanga kugara naye achimubata chibharo ndobva achizotiza. Akabva achizotanga kushanda samaid. Aingobatwa futi chibharo nababa vepamba paainge achishanda. Ndokubva atanga kuchema. Nyaya yaakandiudza yakandibata. Ndikabva ndati Princess, you know what, sorry zvako, but handikwanisi kurara newe. Akanditi ndatozviziva kuti kukuudza kwandaita kuti ndakabatwa chibharo, it's obvious uchatongondiona sechinhu chisina basa. Ndikati no Princess, it is not about that. Princess, ndakabva kunoromba. Akavhunduka pandakamuudza kuti ndainge ndakabva kunoromba. Ndakamuudza zvose zvakaitika, kuvharwa kwandakaitwa motikari pabhodha, mari dzandakashandisa, ukuwo mukadzi ainge akatondimirira kumba akatonditsamwira. Ndikati saka ndakazorombesewa ndine hari yandiinayo, ndine nyanga. Saka apa ndanga ndichifanira kuti ndinge ndichizoti kana ndapedza kurara newe then ndobva ndachizonoisa hurume hwangu munyanga. I'm very sorry Princess, ndanga ndichida kukushandisa pahurombwa hwangu. She was shocked. Akachema akati I don't feel safe at all newe, please just let me go. Saka takazobuda, akaramba kukwira motikari yangu. Ndokubva ndachizomuitira Bolt. Akauya akatorwa neBolt
then ndokubva achizongondibloka. Hameno kwaari ikoko, I'm sure kuti kana akazonzwa nyaya iyi she can be a witness. Handina kuzotaura naye, ndakazongoenda kumba, hamukadzi akapopota, ndainge ndakangonyarara. I'm still trying to recover, but dzimwe nguva ndinoti kana ndikafunga nezvayo motikari, mukoma varume vaya vanonzi vanoshanda mubhodha, havana mwoyo wakanaka, ende kana vakachiva motikari yako, motikari inotongonyura sekutamba sekuseka. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Mukadzi handina hangu kukwanisa kumuudza kuti ndo zvandakaita, saka hari nenyanga ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizozvidzosa. Ndakakwira bhazi, mukadzi achipopota, ndikaenda kwaRusape ndikanodzosera zvinhu. Zvakaramba kuti ndige ndichiromba mukoma. Maybe ndikadai ndatova nehumwe hupfumi hwakawandisa. This is my secret. Muri yeZimbabwe ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo zvakangooma hazvo vedu yo pakaipa. She is very lucky, princess. Hanzi ndakamuudza ndikati princess, ndo nyaya iripo kufambira kubva kuPretoria ndichiuya kuno kuMukopane. Ndanga ndichida kukushandisa pamhiko dzehurombwa. Strange things they do happen in this world.